Comrades and friends, how are you? Hope this message finds all of you well. Zimbabwe has become a joke to the extent yekuti ma-18 April independence celebrations ari kuitwa nemadhola ari kuraiswa nevana vari kutambudzika. KuGokwe neMbudziya vafoswa kunzi vaite civics day. Mwana umwe nomwe abvise dollar. Just look at the cars which our leaders are driving. Ma-Range Rover, ma-2024, ma-VX latest vehicles. But even they are enjoying, they're sleeping in hotels, they've got plenty allowances. But 45 years after independence, they failed to mobilize resources in a proper way, which does not suffocate the common man. Kuti tikwanise kuita ma-independence celebrations. Zoti vasvika pakufosa kuti tuvana tudiki vana vari kubva kune mhuri dziri kutotambudzikawo bvisai madhola kuti ma-celebrations afambe. You ask yourself this question: where is money for the diamonds going to? Where is money for all the gold that is being mined in Zimbabwe going to? Where is money from the lithium mining going to? Just look at the state of our roads. 45 years after independence, honestly, what's there to celebrate? Chekufarira chi. Tourists are not using Zimbabwean roads anymore. They are flying into Zambia straight. Why? They can't pass through Zimbabwe because my roads edu achaiti. But look at how they are living flamboyant lifestyles. Weekly lananga achifara achispenda mara achita sei. Muma hospitals amuna kana parasite. Munhu wese izvi protesting. Kubva kuma teacher, they are not happy vari kuprotesta. Toenda kuma nurse vari kuprotesta kuti alright tinoshanda sei muma hospitals asina kana parasite. Honestly, mukaona mushanda akurwadziwa kuti no, we can't be looking at people who are suffering, people in hospitals who are in pain. Yet we cannot have anything to give them. Something as simple as paracetamol 45 years after independence. Zvitima zviri kuuraya vanhu. Why? Hatisina ma-proper trains. 45 years after independence, we do not have a proper football stadium yekuti nyika yedu itambire bhora. Instead, we are going to countries like South Africa. South Africa wakatowana independence nezuro, but isusu we've had 45 years to build our country and still we fail. Why? It's because of this incompetent leadership ya March Mnangagwa. Pavanobuda vanhu vachitorwa mapictures, look at madoro anenge akavasaraunda, madoro ema500, ma1000, ma2000. But mwana ari kuNembudziya kuti independence iitwe yamuri kubenefita imimi vamwe vachitambura kwati vanhu bvisai madhora. Honestly, kwatiri kuenda ndekupi? Instead yekuti mutopa good news kuvanhu paindependence ipapavo kuti free education yaakuuya, taakuisa ma-wifi muzvikoro so that because izvizvi online education yanyanyisa stere. At least munhu anenge achigoogle achiita homework yake online akarerukirwa. But still, you don't care about people. Instead for ZEC to pursue vanhu vari kuita corruption yekuti they are stealing millions of dollars from the nation. Havasi kumboita izvozvo, vari kuteera mambuya anenge achihodha madhiragoni. Ndo vari kuswera achiti madhiragoni anenge ahodha kuti atengese magizads onzi tax, tiratidze matax kuti uri kubhadhara tax. Ndizvo here? Is this the Zimbabwe that all of us want? Definitely not. Industry hakuna, mishonga muzvipatara hakuna, nothing is moving. Maroads izvizvo amakuronga. Dai asiri Mugabe akatosiya agadzira mamwe maroads iwayo nekuita dzimwe development. Nhasi unowo tingadai tiri pano. So we need to get to a level yekuti we celebrate things which we have managed to do isusu. Kubva 27 pacho pamuri kuti makapinda maitei. Muna anopiwa award yei muna award yaanopiwa nezvakaita maroads aya. Imimi you spend the rest of the time flying. Maroads anofambwa nawo inenge yakatogadzirwa kunzi inofamba president anoshandisa route yakati ndo yega inenge ichigadzirwa yo January to December. Isisvairwa ichituka sei mofamba muchidriver motofunga kuti things are okay in the country. Okay how? Instead of focusing on developmental initiatives, people gather to fight General Chiwenga. For what? Because he's speaking against corruption. Is it not corruption that has put us in the mess which we are in now? So honestly, on the 18th of April, there's nothing to celebrate. And when people talk about going into the streets, Muswa 31 March, they've got every right to do that because everything is a mess. Nyika haina magetsi. 45 years after independence, still tine load shedding. When Zimbabwe had a small population, mana 1980 tichitora nyika isusu yaiproducer 2,200 megawatts.
But izvizvi how many are we producing? Togadzira magetsi akawanda sei? Basically what it interprets to is we have failed our people. Therefore, vanhu pavanotaura kuti we need better leaders paipa, it's nothing personal, but they want a better system that brings equality to each and everyone in Zimbabwe, that brings better opportunities, that brings a better life to everyone in Zimbabwe. Thank you.